Chama yatisa yato buda. Wakasera watonyawa ira wabuda. Hamusura uri kwanasi. Kwanasi? Mungwana mwenda mutachiti kuzonduka mangwana. Todzoka na 5. Mangwana 99 amai. Ani 79. Ani. Makati mwenda ne Wednesday. Mangwana ndine bank shift. Then ndoita off Tuesday. 77. Lero basa Thursday. 77. Saka munduka. Zori yakura kugumira kuti. Kumunocheka. Azvichekwi. Kwa zviro zvongodunwa from Biloka kunoko. Because mukacheka kandi zvinoda hanzi zvinoda kuchekwa zvekutanga ichi. Hanzi zvinoitwa reuse. Mucheka kumusoro. Manje achi chinenge chine chakasunga nevana cheka ari mukuona. Cheka ikumusoro wacho right. Ndingasvenda kuza zvangu kuningirikira. Mamda kumbochinja mari kwamudzosera pamusoro. Nina muta zvibude. Ichi chine chabata nemanonzi. Mai chikutorwadza sinei. Chine chabata nei. Nenda taona kuti rakura zvakapapi. Rakura wanze ndangocheka. Ana zvaronyanya kukura cheka kuti. Hi guys, hello guys. Maswera sei muri sei guys. Muri right here guys. Are you okay guys? Muri right here, muri right here, muri right here. Are you okay? Muri boy here guys. Cause say life yaka. Ninge yakamira chi what's going on? They said push to complete. Life ninge yakamira guys, what's going on? We are guys, we are. It is slow connection. We are guys, we are. Ukauya ubva wadedza wako share life. Ukauya odedza wako share life. Nditi ukauya oshedza wako to share life. Anditi right. Negative tango tanga kutaura panapa. Guys, pane nyaya iripo. Pane nyaya iripo guys. Anditika nyaya yandina kunyatsa kuifollowa ini nangu. Andina kunyatsa kuiwisisa kuti zviri kufamba sei nyaya iyi. Anditika up until nesuro tinditsonyatsa nezvenyaya iyi. Amona kana maverenga caption, I think you can understand a lot from the caption. Anditika pane nyaya dzakaitika kumasuro kumazuva apfuura uko. I cannot say much because dzandogona ngotaura inini ndidzandakaudzwa. Anomona dzandakangonzwa of which kungonzwawo ndakanzwa uside one iroro rakandibata ndo rakadiwo rakandiudzawo zvarakandiudza. Andichimaona rimwe side we respect decision yacho yerimwe side because rimwe side rakabva rati iro risi kuda kuadresa nezvenyaya iyi nenyaya yekuti rakapedza nezvenyaya iyi. Anomaona so zvisinei. Nyaya iripo ndeyekuti the other side feels kuti imimi comment section munongotuka, maingotuka, makavatuka, hamuna kunzwawo side of the story ravo. Ndo pane nyaya yavo kuti hanzi muri kungotuka, muchingovatuka. He never even got a chance to explain his side of the story because imi makanga muchingovabhula. That's how he feels. Anokuzwa zvaanofila. Saka inini ndauya pano nhasi papeji pedu panapa. Asi munzvira mafuta muzviro nemukiro. Anomaona. Ndauya pano papeji pedu panapa. Yesi Wallace. Kuti panapa platform ndeye munhu wese anenge angofila ndoda kuenda apa. Isusu tinongoti itaya unoda. Kana uchida kuseri unongobazwa kuseri. Kana ukangoti ndoda inde pa live zvido zvako kunyanya. Andika ndosaka manzwa nchiti don't shoot the messenger. Andika don't shoot the messenger. Nokuti ini ndinenge ndiri mutumwa, ndinenge ndatoita zvokutodiwa zvokutotsvakwawo. Anomaona right. Pane nyaya baba aloka yakaitika kumasuroko. Anditika imimi you have more information than inini chakachokwadi. You know much darika inini kana vakanyatsotevera munoziva zvakawanda zvandisingazotoziva inini. Inini neziro manheru I only got to kuti ndichinatsotsvaga kuti
zvakambotangira papi and what was happening, of which mukutsvaka kwandakaitawo ndakatozosanganawo nezvimwe zvandakasangana nazvo zvinangotiwo nyaya iyi iri both sided, nyaya iyi iri both sided yo, handimaona. So tinotaura tiri vanhu tichitaura kuti boy child matters, handika girl child matters, also boy child matters, both parties matters. And mukona esishumbresi both sides matters, handitika atingati sometimes sisi social media we are gullible, tinomhanya tisati tanyatsonzwa edu zvakazara, handimaona. Kana kuti tikagara tangoti haiwa uya anyepa uyu ndizvozvo, angotanga kutaura kuti haiwa ndizvokunyepa, munhu wese anobva aenda ikoko, handimaona. Then you don't get to hear the side of the story, handimaona. So nezuro vachidibata handitika ndichivabvunza inoti alright hanzvadzi, muri kumbonyanyoda chichi, what is it exactly that you want from your ex-wife, handika kana kuti from your wife, muri kuda kudzokera nemudzimai wenyu here kana kuti muri kuda kuita sei? Vakati no, ndinoda peace. Apparently you guys are bullying him, handimaona. You are bullying him must street, apparently according to him you are bullying him must street to the extent yekuti hanzi vamwe munovasendera ma-threats ku-inbox muchivaudza kuti mukasangana navo Cape Town munovauraya, handimaona. Muchivataura zvokuti vakanga vatopindwa nemweya wekuti ndoda kuzviuraya, handimaona. Hanzi sineni maruva kubasa wangu, kubasa sha takaya kuzopanda shamwari, handimaona. Zvotanga vapindwa nemweya wekuti toda kuzvipfudza, of which we can't take that lightly, handimaona. Guys, itai muchitegawo vamwe, itai muchitega vanoda kutegwa, itai muchitega vamwe vazive guys kuti tiripo palive vauye, itai muchitega vamwe vauyewo, tegaiwo vamwe shumbresi, tegaiwo vamwe guys vauyewo, handimaona. We cannot ignore, handitika, because right now tukona maseries esu zvakawanda zvekuitika whereby men are also taking their lives. Tichifunga kuti play varume vari kuzviurayawo zvakare, handimaona. Varume vari kuzviurayawo zvakare nekuti sometimes they fail to handle zvavanenge vachisangana nazvo mukati medzimba, handimaona. Anyway tichazozvitaura kwekugumisira izvozvo. Vakadzi zvakare naivo vari kuzviuraya, vouraya futi vana vavo, vozviuraya futi, handimaona, nenyaya yekuti zvinhu zvinenge zvanetsa. So nyaya iyi dzakadai, nyaya idzi dziri both sides, handiti. But before sati tasvika kwese koko kanditika madiaries epano anogara ari pano vanozviziva. I always tell you nenyaya dzemudzimba, handiti, not kuti zvandinenge ndichitaura ndichikudzai ndo zvinoita kuti dzimba dzenyu dzinyatsokumira chaizvo chaizvo, hakuna chimwe chinozodii kana kuti kudini, no. But chinenge siku chimaiguru saka chirova chaigudai, handimaona. Antizvoba asi kuti tinenge tichingozama kubatsirana because a lot of things kune zvinhu zvakawanda zvinogona kudi zvinoitika mumamarriages umu, zvimwe zvokuti kana munhu anenge achida imba yake pakasiyana siyana, pane zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika mumamarriages umu, nekuti how do we solve them, handiti. Madiaries angu panapa you know kuti anyway sati tasvika kwese kokoko rikatitange nekudai. So inini I'm just here so that we get to hear because vanhu vese vakatikoshera guys, mese makakosha, hatifangu kufila kunge one akakosha kudarika mumwe, handitika. Kana pachinge patadzikwa panotaurwa nyaya sezvairi, handitika. Hi Cynthia. Baba kana makantarisa batai phone hanzvadzi, batai phone muye mupte pour out your feelings and your heart and your side. As you said kuti you feel kuti people did not hear your side because vanogara vatora judgment vakakutongai vakukandai pasi pebhasi first vasati vambonzwa kubva kwamuri, handitika. So I just wanted you kuti mubate phone so that totangira ipapo.
Gracie, hold on my sister, usandimhanyire kumberi. Musamhanye, problem yenyu ndiye kuti munomhanya. You are too fast. Ana Gracie, you are too fast. Imbomira makadaro, mumbomira makadaro, makadzikama makadaro. Then mozotaura zvamunoda kutaura. Handiti ichangotanga nyaya iya indakana kwayamboti yaenda. Matotanga kutoda kutotudzira kuti dei madai dei mazoda imbomira izvozvo. Baba Loka maswera sei? Ndaswera sei? Ndaswera, right. Ndiri pala izvi zvandakuzai kuti papa ndichazoita kana ndave kumba ndaakumba manje. Right. Saka now semunhu ari kufila kudzvanyirwa nevanhu pasocial media. Semunhu ari kufila kuti your side of the story as a boy child Antika was not heard, and your side of the story also matters. According to what you told me, kuti you are getting threats from people that are promising to kill you. Antika vamwanongo muri kungotukwa left and center to the point kuti masvika pakuti mazarirwa, you think suicide is the way out, of which suicide is not the way out. Antika, now we are here. Do you care to say your feelings? Antika, timbotangira ipapo. Antika, mutiudzewo chako kuti chichambonya kunisa kuti musvike pakuti mafunga fungwa dzokuti munoiti kufa kuri nani ndazodai chimbori chii. Inini sisimele chinhu chiringo yanginetsa ndicho kuti like I said kuti ndakanetsana naRegina nemurume wake after Regina aita skiti raakaita achitaura pamusoro pangu naShoti achiti anonaka ndiani Shoti kana Baba Roka. Handisi information yakanga yawana kupi kuna Mai Roka here kana dzaiwa dzake kana vakanga vawirirana, I don't know. Inini ndobva ndazongowana macalls ndingonzoona zvama Regina bandazoitawo skiti rangu randakaita ndichimupindura ndichitaura kuti ina ndambi newe shamwari yangu ende ina danani munhu anokasikurana nomunhu ane maplastic bumps. Saka pazobva ipo pakaita hondo kuinbox naRegina nemurume wake, and they threatened me pokutanga kusvika pakuvabloka. Ndasvika pakuvabloka inini Mai Roka vacho ndobva varamba vachienderera mberi in support of Regina. Ameno kuti muri kundinzwa here? Ndakateerera. Yes. Saka inini problem yandava nayo ndeyekuti havasi kuzorora. Inini ndakazvigamuchira kuti Mai Roka vakaenda havachadi imba yavo. Inini handina kumboti Mai Roka handina pandakaenda kumba kwavo ndikanonoka dhoo, handina pandakafona kuti Mai Roka uya kuno. The only time ndakaenda kumba kwaMai Roka ndekuti vakanditi mwana ari kurwara. Variwo vatondifonera vatonditsvaga because takablokana kumawhatsapp tikabloka mafacebook. Ivo havo Mai Roka ndo vakazouyawo neaccount yavo vachingonokomenda mucomment section vachingotaura zvavanotaura. Saka ndiri kungoti chete hazvinakidzi kuti everyday ichiwana maghost WhatsApp calls, maghost WhatsApp messages anenge achingondithreatena. Cape Town iki nogwa kuisiya 2 minutes dai zvazviite ndaneta nokuramba ndingothreatenwa navanhu, ende ndaneta nokuramba ndichingotaurwa pa every live yaitwa, every video yaitwa, every skit yaitwa. Baba Roka this, Baba Roka. Ndakazvigamuchira kuti mukadzi aenda anoda freedom and happiness. Why can't she just move on? Ari kuramba itaura zita rangu. Right. Yaiwa panonzwika Baba Loka. Nezuro mataura neni manheru. Semunhu akakudzai papai nezuro kuti ndandisi kumbonyatsofolowa like yese zvamaita papai nyaya dzese idzi handanyatsoona dzese kubva pakutanga manheru nezuro now. I went and started kuti ndinonyatsotsvaga kuti chii chiri kumbonyatsoitika kuti pandozouyawo nenyaya yenyu ndinge ndinyatsoziva chaiko zvinhu zvakaitika. Baba Loka, Mai Loka makaroorana chaiko here? Makabvisirana mari? Kana kuti maingogara nese? Ndakabvisirana mari. Ndakabvisa. Oh, right. Pane kana makaroorana mukabvisa mari kubuda kukaita Mai Loka, ndakaona mapost. Pane mapost andakaona I think about 2-3 pasocial media kuplatform kwenyu inini. Like aita kunge ane chekuita asachibhendesera, so handisi kuti mukuzwa zvandikutaura. Muchange muri kubhendesera kunge maita handisi kuti manga muchita retaliate here kune zvakanga zvatangwa naMai Roka kana kuti makanga muchingonyorawo henyu, asi maposta aita kunge ane zvaari kumeaning yezvaari kureva zviri kurerekera. Like pane imwe ndakaona yakanzi kana ukawana service used what we ameno pane pamakati handizivi zvamakataura nezvese used something makanga muchiresponda kune mudzimai wenyu? No, I was not responding to my wife. Remember kuti mukadzi ane 3 months aenda. Inini ndine right yekutaura zvandinoda munzi papage pangu ndine right yekunyora zvandiri kuda.
everything that happened ndezvekuti pakutanga kubva pakutanga post yakatanga kuiswa naMairoka ndeyekuti ivo vanoti varocha manager wavo akavanyorera post yaakanyora vakamutaurira kuti udza vanhu kuti inini takadii takasiyana naBaroka takawirirana takagara pasi and tikaona kuti this is the right thing to do. Inini ndakazoretaliata ndichiita video ndichiti no guys, hatina kugara pasi, hatina kuwirirana. It is a decision yakatora iye yakaona kuti ndoinoita kuti ave happy under freedom. Saka kubva ipapo vakabva vanobaya live vabaya live vakabaya ndobva ndabayawo imwe live futi ndichitaurawo zvandaitaura aitawo zvaari kutaura ndobva ndaita vanhu vakawanda vakabandira vakati no iwo sapikisana nomukadzi ndegataure ndobva ndaita vhidhiyo inini ndichikumbira ruregero ngati guys zvandakataura zvaya so kadi hatisiyane nazvo. I think ndo pendakapedzera kutaura pamusoro penyaya yaMairoka. Ndio post iri kunzi maitaura nezvemvana. Inzi ataura nezvemvana. Aiwa, ndakaita pane inongonzi navanhu inongonetsa ndakaita kudhara ndichiri naMairoka endaitaura handangoti mvana ndakaita nyaya yembizi kuti mbizi imhuka yakanaka inogara musango bara ndaiswe pamba ndikaita imwe ndakaita kumashuru kwendaitaura nyaya yekuti kukura kwamagaro kana kuita sei hazvina maposi andagara ndichingoita Mairoka vacho vachiripo. Maiti makazviita Mairoka vachiripo. Maposi andakaita kudhara Mairoka vachiripo vazoenda ndakazoita ndakakumbira ruregero ndikati no guys Zimbabwe sorry nezvandakauya ndichitaura panapa zvokuda kuzama kudhisa mukadzi wangu ndaizama kuda kupindurawo mashoko aitaura ndobva ndazoita rimwe vhidhiyo after Mairoka vataura vakati ndinomunyudza murume uyu ndinozama secrets ake akawanda achitikati no let me come and clarify kuti paanonge achitaura kuti anondinyudza nyaya anogona kutaura anondinyudza inyaya yakati ndokabva ndasiyana nenyaya dzaMairoka animona. But inini chiri kuita vanhu kuti every live video yavaita vakangosangana shoti vakangosangana Regina vakangopinda muchimota chiya vatotanga kutodzidzisa vatanga kutoita pamusoro peZarangu tine vana vatakazvara anenge achitaura zvepamberi pevana vangu. Saka imimi hamunawo here semunhu akaroora hakunawo here hama dzekwamailoka kuti munogona kuenda unogara pasi social media izvi kuti munogona kunoripota nyaya yenyu so that vatsiure hama yemwana wavo kuti this is not proper nyaya honai baBaloka mese naMailoka wacho kana makateerera ina handisi hama yenyu Mailoka handisi hama yabaBaloka. I don't even know you that much you guys handitika but pane pekuti munofanira kusiya pamangwana pevana handitika yes fine makatosiyana Mailoka has moved on handitika baBaloka maybe you have moved on kana kuti hamusati mamove on ameno whatever handitika but munofanira kusiyira pevana pamangwana nokuti zvina pasocial media apa regai ndikutaurira chokwadi effect cheshai hazvibve ende muchasvika pakuti muchachembera imi one day vana venyu vaya vakura they will see baba vachithrowa shedi kuna mai vachithrowa shedi kuna baba. How do you think your kids will feel? Zimeli mukutaura izvo zvandiri kuti inini kana Mairoka vakamuvha oni havana kuteverwa. Kune vanhu vanenge vagara vachingovengana naMairoka vanonyorera Mairoka vaita zvavanotaura. Ina handina munhu wandakatuma kuna Mairoka kuti vanonzi Mairoka adzoka kumba. Ina handina kuenda kwavari futi Mairoka vacho ndikati Mairoka adzoka kumba. Handina kumunyorera mufumini ngokati Mairoka adzoka kumba. Ndakarespecta decision. Asi kune vanhu vanoenda kuna Mairoka vachinotaura zvavanotaura. Vanotaura sokuti vatumwa neni. Vanhu vanenge vaine shungu pamwoyo. Vane vaingoti takakuonai kuti mamuri vanhu vari right taifarira combination yenyu. Kana vaenda iko Mairoka vanofunzira vatumwa ndini vabaya live vachiti unotuma vanhu handidi izvozvo inini handizokeri ikoko atimona. Saka ndiri kungoti zvekuti vana varipo tozvinzwisisa ko achipera here since iye akamuvha on and ari happy sei achizobaya live 4 hours achiramba achingotaura pamusoro pangu achipublisha uipi hwangu to the world iye munhu akabuda akaenda haana kuteverwa. Ndakatraya nekutaura nehama dzake kune mwana wasekuru wake ari kuno ndakamufonera ndo zvaitika kuno Mairoka vabuda vaenda handiti akati ina handisi kuziva ndo nyaya iripo ndikatikonzuzwa mangwana acho namakuseni akoza kuti Mairoka vataurana kuseni akazongonga makuseni andichinjira akutondifonera akutondishauda saka vatodi kutonzwa kana nyaya yangu saka ndangozvigamuchirawo ngoti its fine kanwa hondo yangu inaisipa kuti Mairoka ngavadzoke ngabazi pane hondo yangu iri kuti kana mamuvha oni muri happy kwamuri ikoko kokuramba muchindindataka chii. Okay, right.
I think guys you are listening, and I think somewhere at some point my local will listen to this kana kuti varipo zvavo, because she said nezuro zvakanaka. Ndofunga I forwarded and ndachandakawedzera kana kutapudza the response yavakandipa ndakangoforwarda kwamuri kuti she does not want to talk about this issue anymore. Vakainstructwa from the family kuti havadi kuti vafanguti vataura nezveissue iyi zvachose. Anomaona havatodi kana kuinzwa. Handiti asiwo pakadaro ipapo, it will not stop us from saying the truth as it is. Handitika kana makaita move on mese, handitika there is no point in one party keep on talking about the other party uchidisa mumwe munhu. Guys, ipapa pakati kunge vanhu vakuru, hapana mwana mudiki. Tisanakirwa nemaziso evanhu nesocial media. Anomaona to the extent yekuti takudisa ingosirai pe vana venyu. Sirai pe vana venyu. Kana if you don't respect one another, kana musina respect for one another, chitai respect kuvana venyu, no matter vari vana vadiki. Anomaona because some certain issues ka dzesingafanira kuti dzizosvika kuzosvika pakuescalate kudaro pasocial media. Anomaona ndipe kutsvaga mari nekutandara pana pasocial media, muya mutsvaga mari yenyu moinda. Handiti so I hope and understand kuti my local will not mention kana vakateerera will not talk about you. Voita zvemaskitsa ava vanoita nevanhu vavo, imi moitawo maskitsa enyu munoita nevanhu venyu. Imimi baba loka handitika a lot of people seems like vari kuchema nenyaya yekuti munoisa maposti muchidhisa vakadzi, munoisa maposti muchidhisa mailoka vacho. Handimaona hazvanzi yangu if you are doing that you have to stop that. Muri murume, because the moment yamuri kuisa posti whether iri indirect, handimaona kana kuti iri chi vanhu vachatoteerere zvamukutaura. Vanhu vachoti murume rudzi anodai. Sometimes you keep quiet, munyarara benzi ropenga rega rakadaro. Handika and then we say but uri kutuka munhu asingakudai, munhu asingapinduri, we end up seeing unhu hwemunhu imomo. Zvino mukati mukadzi ari kudai, imoti makwikwi nokudai, moti makwikwi nokudai, hazvichaonekwi. Muri kupanzwisa ipapo? No, ndiri kupanzwa pamuri kutaura. Ndofunga inini directly kuataka Mairoka direct ndopandi kuti ndakanga ndikakumbira regero pane video yandakanga ndaita. Ndabva ipapo handina imwe video yandakazobaya ndichiataka Mairoka. Chandakaita video yekupedzisira ndakati hamugoni kuti imi Mairoka mabuda mondipa maconditions ekushanda kuti usashanda naKing Race, usaita zvakati naKing Race. Makapiwa mudaza mazoti nai babaloka mudaza mazoti imi mabuda makapiwa maconditions na Mairoka. Yes. Okay. Pakaitwa a three-way call yaita muchembere soko Mairoka na King Race. Mairoka vaitaura nyaya yekuti iwe King Race mashandiro kuti murume wangu handimadi. Okay. Hanzi kana muchiekita munoita kunge munondishotesa, why muchiekita muchipinda mumagumbezi, why muchiekita muchiita this and that. Pakaita 1 hour video, 1 hour recording yatakamurecorda achitaura naKing Race futi pamusoro pemashandiro. I don't know kuti why is she concerned nemashandiro andiri kuita nevamwe vanhu, nokuti ine handisi concerned, handisinetsana naye nevanhu vari kushanda navo. Ndakazogamuchira kuti akandiramba akaenda. Why can she just move on? Mavideo amaaudio amutaura kuti conference call yamutaura kuti yakaitwa zvarini, vatobuda kudhara. Izvezvi mai manje hazvina 1 week zvaitika 2 weeks. Saka pamonda imba yavozvo vakawirirana kuti no hapana achafanira achitaura pamusoro pomumwe munhu kana aita skiti kana waita video kana waita sei. Vachingopedza kudaro vakabva vaita mangwana acho ndobva vapinda futi palive. Vapinda palive ndobva vapuwa phone regina zvikanzi Mairoka vanhu vada kuziva kuti chashanda naBaroka here chii zvikandirega ndikuudzei I'm disappointing you guys this ndobva vaita kuti neni baba vaivhaira baba vaidai. Saka indiri kuti why iwe pamakawirirana kuti hatichatauri zvomumwe munhu, iwe unoekta uri kumba kwako kuita zvauri kuita, iwe waramba kushanda naBaroka back it's fine, but hakuna munhu achataura pamusoro pomumwe munhu from now onwards. Tozochizofacilitata manje kuti toita sei nemachengetero atingaita vana. Nai babaloka ndoda mboyawo nemwe enguwa dzadzi yangu kana muchinditendera. Kana kune mashoko akadaro akaudzwa munhu munoshanda naye kunzi uri kushanda nemurume wangu uchidai, ima hamusi kuonawo here kuti pamwe mukadzi wenyu ari kusiyira space yekuti anogona kuti mangwana azoti ndakuda kudzoka kumba kwangu, pamwe chizi hate nezvinhu zvaitika menyu marriage. Space yacho haishandi nekuti zvaari kurambidza kuita ndozvaari kungoita iye. Zvaari kurambidza kuita zvakafanana nezvipi hanzvadzi? Zvokuti iwe usanoshanda naKing Race. Kana mushanda naKing Race munofanira kunge mune maguidelines.
saka iyoyo statement iyoyo haisi kutaridzai here kuti pamwe mudzimai wenyu she's just hate on whatever maissues amai enawo kudhara but anotazoti achadzoka zvake kumba kwake. Hakuna munhu anoita hate to a point yekuti anoramba achingoendera mberi achitaura mashoko mamwe chete kunyika. So mukanipa 1 million rand handidzokere kuna baba vaya, that baba vaya is a monster, baba vaya vakandabvisa so and hapana kana munhu wani akambobvunza kuti mai Roka for 10 good years muri marriage nababa Roka ndechipiwo chinhu chakanaka chakamboita baba kana kuti makambotadzirawo baba Roka chii, because zvinoita zvekuti inini sometimes kusataura inyaya yekuti ndoda kuprotecta vana vangu but azveve kuti ndaingonadzirwa kaindadziwipo sapa. No, ini mumarriage sevanhu vedu vakuru isusu toziva kuti hakuna munhu ari perfect marriage, and marriage i2 ways. Ini makataura inyu makandiudza eloti nezuro zvandisingakwanisi kunditaure zvangu ini because it was maiudza inini, hanimaona hamusiri kuudza nyika, hanimaona maiudzawo inini. So handinawo kuti sezvo mailoko akanga vati havanditaure zvenyaya yekuti ndizotiwo nditaurewo navo ndichivaudza, handina kukwanisa ndizobvunzawo ndichiwawo saidhi ravo, handingakunze kwezvishoma shoma zvandakangowawo zvavaitaurawo zvakangotaura mazuva enye kukona naipapa pasocial media wokuti makadai maichitawo muchita sei, hanimaona ufichichero pamakataura nezuro hamuna kuramba because ndakakuti hazvanzi kana muda kubatsirika start by admitting maproblems nemawrongs enyu amakaita marriage menyu, mukataura zvechokwadi ndakachita nevakadzi vaviri, mudzimai wangu aenda kumusha ndikadai mukandirondedzera inini zvakaitika zvese, hanimaona. So tinongoda pane here chimwe chamunoda kuti muzivise vanhu vacho vamunoti hamuna side munongonzwa side 1, inini rangu hamuna kuziva sezvo maiti mune side renyu imini rekuti vanhu vari kuignora vasida kurinzwa vari kunzwa side 1. This is the time yekuti mutaure. Information yandinayo yandati haikwanise kuti ndiiburitse kunyika for the sake yevana vangu inini, asi chandinokwanisa kutaura ndechekuti ndiri kuti mai Roka iye anozvinzwisisa zvatakaitirana, anozviziva. Pane nyaya inonetsa, nyaya yemwana mukomana yeye zvaari kufamba achiudza nyika is not the truth pamusoro penyaya yemwana uyo, handiti amuna angadzi. I want you to be honest nemiwo, amunamboisa post nchisira mwana iye here mi? aiwa handina kuisa post, ndakataura palive muchidhisa mwana. handina kudhisa mwana, ndakangotaura ndikati why inini ndiri kupuwa pressure yekunzichengeta mwana uyu, baba vake vapenyu variko. Remember baba vamwana uyu vakatondi atakawo minbox mangu. Asi mwana handizivi, hangu kungoonesa hanzvadzi vanhu vakuru. Mwana mamuchionawo here kuti mwana apanokwana here panyaya dzenyu, apanopindawo papi? Nokuti pamakadanana namai Roka makanga kuti vane mwana ende makanga magamuchira kuti munovada nevana vavo nemwana wavo. Yes, haana kumborambwa mwana, haana kumbonzi mwana asikudiwa pano. Ko kuzoudza vanhu palive, ko kuzoudza vanhu hanzvadzi palive kuti ndiri kupiwa pressure palive kuti ndiri kupiwa pressure ndichengete vana vakudza vanhu. Hamunoti kana chero chinzi mamune right intentions takutongotora kuti wrong intentions because makaita sokuti hamudi mwana uyu. Zvatongogara inini munoona sisimeli ini zvakagara ndakatongonzi ndiri munhu akaipa, ndiri kuzvigamuchira. Inini chandiri kutaura panapa kuti mai Roka ka neuipi hwangu ka hazvisi kupera here kuramba achingobaya malive achitaura pamusoro pangu, handiti inini ndo zvandasenga zvakataura. Ndiri kukudzai panapa kuti I even got threatened nababa womwana iyeye mupenyu ariko kuZimbabwe, vanototaura namai Roka like on daily basis. I have evidence in my phone. No, you showed me. You showed me. Remember, you showed me. You showed me, and you showed me. Saka ndinopeka ndisisimeli bokuti ini munongoti mwana munoti mwana vanoronga zvinhu nababa womwana ini behind my back. This is beyond, guys. Are you listening to this? Mukuteerera handiti baba Roka vari kuti kana imi muri kuti vakamboita live vachitaura nezvenyaya yemwana kudi vari kuti pane issue dzekuti kuchiri munhu yanovatuka baba vemwana uyu anovatuka mumainbox achivathreatena, ende zvakare mudzimai wavo anotoronga zvinhu nemurume uyu inove x baba vemwana. Saka pari trick ipapapa. Imimiwo baba Roka hamunawo here vamwe vana vari kunze kuti nemiwo probably you started doing the same, kuti muri kutaura ona namai ava kana nema-x enyu kuseri zvisingazikamwi namai Roka vachizozvimata. Pakamboita incident kudhara I think like 3 years back dzandakataura nababy mama vangu, handiti akati no matauriro amaita ina ndokandiswakarira ndikabva ndasiyana nazvo ipapo ndikatoti alright is fine, hauzvide ndatizvisiye, handiti but situation yekuti munokwidza mwana bhazi kubva kuZimbabwe achiuya kuSouth Africa
mobatanidza mari murume nemukadzi, baba vomwana nemudzimai wangu ini vobatanidza mari kupedza munhu muSouth Africa without my knowledge. Mapedza kudaro vari mwana achadza kuri musha South Africa without my knowledge. Apedza mari kwabvata kuti mari yandiri kushanda ndiri kushandira mwana wangu. Ndombudza kuti one vamwe vana wani waitaura pamusoro pemwana wani. Konzi iwo handichengeti mwana wako iwo vana vari vapenyu. Handichengeti vana vako uri mupenyu. Handiindisi vana vako kuchikoro uri mupenyu. Ko uyu vari kuendesa kuchikoro baba vake vari vapenyu. Konzi baba vake irombe havana chinhu. Ini ndini baba vake. Yeah. Yeah. If that's true what you are saying, Panonit. If that's true what you are saying, Panonit. Message. Ndakamuforwardira ma-messages andakatakwa nebaba mwana wake. Ndakamuforwardira anawo mudzinze. Ndichitukwa inini nevanhu vacho pachimbambo. Why vanowana kupi magatsi ekutuka inini pamusoro pemwana wavo? Kuvanodi ngotora mwana wavo, baba vomwana mupenyu hana kufa. Une maoko maviri nemakumbo maviri, une maziso maviri, urarama ari kuZimbabwe. Other than kurwa nomumwe murume akarura mukadzi wakasiya. Unodi kungodhila nemwana wako wotora mwana wako muchenge osvika. Ko muchirwa inini achikurwisai, munenge muchirwiswa kuti maita sei? Hi my sister Sonia. Munenge muchirwiswa kuti maita sei? Chengeta mwana wangu zvakanaka South Africa ikoko handida noise. Oh my word. Okay. Kwa namba zenyu anodziwanepi? Saka mairoka vano handizivi namba dzangu dzakazara papeji pangu, ini papeji pangu pane namba dzangu, saka munhu wese akasa kunyora. Ndosa handiri kuti sisimeli I'm being threatened nevanhu. Vanhu vakuinbox kwangu namagosi, mamwe namba acho anenge ingodzi ndasiyachinja, mwaka kwaime namba yachinja. Ndichitaurwa zvinhu zvisina nebasa rese, and information ino zviri so sensitive. Zvokuti unongonyorerwa so nomunhu kutaura kuti haurati uchachiona. Akandinyorera murume wacho kuti azi mwana wangu unochandoka South Africa ikoko uchapinda pama1. Neya kuti akanga aona message dzakabvanyorwa namairo pauyu nevalive vavari kuita everyday. Okay. But obviously vanenge vachicommunicate every day. Okay. Mailoka kana makantarisa kana muchazotasa zvenyu live iyi after my sister. Chikumbiro nemweya waMwari. I know you are not going to address this and you are not going to answer or what. But Imimi, can you please just, do your content, do your life. You have moved on, right? And baba vevana venyu vari kuti havana kuuya kuti dzokai kumba, vari kuti ndanichikumbira kuti munyarare kutaura sarangu pamalive enyu nokuti ndakuwana mathreats, upenyu hwanga husina kumira zvakanaka, so that we move on zvakanaka. Tichitaura totaura nyaya dzevana. Please don't talk about me. And kana muine vanhu venyu vamunoita navo maskits, anditika musava alawe kuti vaite maskits vachitaura nezvezita rangu. Animaona. So sesemeli onai mwakatika ndakatakwa rinyaya birthday paka vana vangu vanoti mabirthday ateerana, umwe musi wa28 umwe musi wa1 March. Vana vakaita mabirthday mairoka vakaprovide makeke navanhu vakaprovide, vakaunganidza vanhu, kwete vana vadiki, vakaunganidza chembere neharahwa dzikanozara kumba kwavo, vachinofara vachipemberera vachidya vachigocha vachiita sei. Vakandata nipa hana chaakaitira mwana, hana kuitira mwana anything pabirthday. Birthday rakaitwa kumba kwavo rasi birthday remwana yaiva party yaipembererwa usingu hwavo hwavakaita, nokuti vari pabirthday papa vangota nyaya yekuti tauya kumusinguri wedu, tauya kumusinguri wedu, tauya kumusinguri wedu, asi ageta kuti kwaise usina kuitira namabirthday. Nai baba loka, ndine suggestion panapa. I've got a suggestion. How about mumbo-bloka mailoka? Zvokutobloka chako for now so that peace reigns. Then kana mazo mofonerana inyu panyaya dzevana. I did. Ndakavabloka kwese. Last option yakanga yatosara yava yekutaura nemwana wangu inini paWhatsApp yandakatengera mwana wangu. But last mwezi ndakatozomubloka futi panhamba yemwana wangu, andichatokwasawa nemwana because akazouya achitaura neni achishandisa foni yemwana achindituka achindiataka achiti ndinotuma vanhu kwaari kuti vamunyengerere. Ndikati no, handina munhu wandakatuma. Whoever akauya kuinbox wakataura naye akauya ega nekonzeni yake ega, ina handina kutuma munhu taimbonyengerera mairoka. Ndakazvigamuchira kuti mairoka havandide, ndakazvigamuchira kuti mairoka vakamuvha on, and I made peace with it. Yeah. Izvezvi varimo mukomeni, varimo vanoti vakaunteera neakaundi yavo mumaskits angu. Ndikatoshandisika kuti uri kudei mumaskits angu, vanouya vachikomenda vachinyora post vaisa vanenge vachika
vachingodhisa hazvinyanyomeka sense vanotera kwandinokomenda magrupu avanhu vachingotera pakomendi yangu vachingotaura zvinaba kana wakamuvha on ukati wafree wahappy waikandi just vhara muromo wako woita zvauri kuita kwauri kuita kumba kwenyu ikoko handinamboenda kumufunge for 3 months avakabuda handamboenda ndaenda koka 1 vari vandifonera right asi still musuno vakatora vana musuno vakaenda navo kumba kweshamwari yavo kumba kweshamwari yake akatora vana akanosiya vana vaya kuholiday kumba kweshamwari yake shamwari yake inogara 5 meters away from me ndinonzwa sei chona vana vangu vachikudamba mifriend yake achibva kuholiday ini baba vacho ndiripo makambokumbira vana kuti vauye holiday mukanyimwa here handauramba kuchengeta vana vangu makambokumbira kuti vana vauye holiday mukanyimwa here hanzvadzi handina kukumbira sisimele zvinoita zvoti kubva pavaenda hapana kumbogara tagara pasi hatina kugara tawirirana zvokugara pasi kuti saka toita sei nevana toita sei kana nefuture yevana because iye ite kutogara kwavakatoita vana kumba kwamairoka izvezvo atmosphere yacho itori kumba is not even good. I'll bring those vana indayatakwa kunzanzi vana vako vanokura vachionei vachikona vachiita vakingresi but the same thing is happening vana vangu vanorarama sei vachikura vachingoona vana regina ndanashoti vakazara kumba kwavo everyday. Munoona nyaya iyi guys yanga ifanwa kuita nyaya inotagwa mufamily meeting kuti paonekwe nyaya yevana because ava vanhu vese vakunda indotaura ndida kutaura chokwadi zvachiri ava vanhu vese vari 2 they are being selfish anomaona havasi kufungira vana vese vari 2 uyu anoita izvi antika achindoita izvi zvangu izvi ndichiita zvakadai uyu oitawo izvi achiita zvakadai yanga iri nyaya ifanwa kuti igarigwe pasi nefamily anomaona porongwa kuti vana zvodai but unfortunately it's not happening and kana family yacho ichinzi zveshuwa yaramba kuti hatichadi kuti taure newe nezvazvo saka poitwa sei babavo valoka zvechokwadi vane kodzero yekuti kana vachida kuona vana vavo vakuona vana vavo pavanodirawo handimaona pavanodira and communication must be there nokuti baba havasi kuramba kuchengeta vana vavo tanetsana nababa vanoramba imimi vazhinji venyu varume vanhu vakakupai vana imimi vakatiza timunotarisana navo kuti uya umbochengetawo mwana ndibatsirawo school fees munhu achitiza kurova mari chaiko ava varipo havo vari kuti ndinotoda kuchengeta vana vacho I want to send vana vangu kuchikoro toda kuti ndipotewo ndichitengerawo vana vangu something ipapapa poga tototi thumbs up kwavari handimaona because tanetsana narunaway father vakawanda ko mairoka hapagoniwe here apa kuti for the sake of vana sorry for the sake of vana mumbotaura iyoyi nyaya yevana nokuti pakutambiswa vana front chokwadi chakanaka kwanzi munyazovazivere baba aiwa mai general iwe unyazovazivere ina handivazivi iwe pamwe ndiwo wakambogara navo unovaziva ina hangu handivazivi mai general ina hangu handivazivi pamwe imi makagana makagara navo mukatotiudza mo ini ndiri kungotaura zvinhu zviri trivial zvavakangotaura zvavari kungotaura pano zvandiri kungoadresa handivazivi kuti ndikazoti ndovaziva I don't know pamwe imi menyu munogona kuve muchivaziva I have to go zvisimeli asi kuti inini ndozvandataura nyaya iripo ndekuti ngavanzwisise mairoka kuti takagamuchira ende decision yavakatora indakaigamuchira and of course I was pressed, I was very angry kundisiya kwakaita ndakatsamana kakasi but ndakazvigamuchira kuti akamubva on but panyaya yevana apa babaroka panyaya yevana yamati vana vari kuenda kushamwari kune munhu akuti ndakatokuonai mazuva apfuura muri kufamasi muine vana 1 akandiona ndopandakatora ndakafonerwa ndikanzi that was the first day ndakaenda kumba kwamairoka handangwena ndega ndakatofonerwa ndikataura nemwana ndikati ndipe madirections because muri kugara papi ndoza area ndikutora mwana wangu tikasangana padhete ndikati keila ina mutora miya uye naye akaenda akanoda kutora miya mai vacho vakauya nayo akati mwana ari kudziya chichimu ndamutengera mushonga ndikana navana vangu vatengera mushonga ndikapedza ndikavadzosera kumba kwavo mukanotaura zvakanaka asi handiti paconversation yenyu hatina kutaura takangotaura nyaya yemwana kungoti mwana ari kudziya muviri chichi kunetsa panapo mwana ari kudziya muviri oright is fine ndobva ndadriva ndobva ndaenda kufamasi ndobva ndadzosa vana ndobva ndakazoona vana after 3 days ndikuona ndikuzamafonera mwana wangu asidaira foni ndikufonera mwana asidaira foni ndikunyora mameseji mwana angu rubritika ndobva ndangosenza ndega kuti anogona kunge kele asina foni nani ega ina mai vacho kwatinongomai naye ndobva ndatongesa message yakati hazvazvosvika iri palevel yekuti inini mwana wangu hatichakwanisi kutaura naye kana iti nhau yevana manjeka tinonetsana kusvika kupi kusvika kumapena bcause ndandakuramba vana vangu ndobva akabva andifonera iye andifonera aibva fona zvikati takakushaya wangwasi
kumba mwana arwara nenzeve saka ndakamusiya kumba kwefriend yangu. Ndikasiya kumba kwefriend yako ndokuhospital here ndokuchipatara ndokufamasi. Ndakamusiya ikoko. Mangwana makuseni ndiri kumuka ndoba ndikuna mwana ari kuuya. Ko uri kubvepi makuseni anaya? Chikanzi atakaya holiday isusu kwanhindu. Kune muno yako holiday ikoko sei ini ndiripo pana baba vako. 5 meters away kubva pamba peshamwari yacho. Ndoba akazobayiwa live chinzanzi akadena vanhu. Yeye akadidi handina kudena vanhu ndakambobvunza kuti vana vangu vari kutsvage kumba kwenyu. Ndinowana kuona vakasvika kumba kwenyu ndozamudisa vangu ikoko. Right. Aiwa, tinotenda baba Loka, ndofunga mai Roka vari kuzviwa zvamuri kutaura nezvamuri kukumbira chikumbiro chenyu chekuti ngapave nepisa manetawo nokuramba muchitretenwa nokuti munzwetsara avo rirambe richingotaurwa kusocial media namai vevana venyu hamuchazvidi. Tinoda kutenda ipapo ndokumbira kuti mumboti muinde henyu kuramba tinoda kuinda mumbondirega ndimbotaura zvangu nemadzimai nana baba vari pano. Kana muchinda kana zvichizo zvaizogonawo kana mabva madzoka kwamuri kubva kana kuti maenda kwamuri kuenda munogona kufamba henyu muteerera life iyoyi because it will also help you ramangwana. Animaona zvinogona kuzokubatsiraiwo futi ramangwana. Palive ndendiripo pacall ndobatsika kwasi kuramba ndiri pacall because ndinotori nevanhu vandina kuti atitori busy kushuta maskits pamazondifonera. Alright, aiwa hapana kushata. Enta henyu yamuri kuita. Right. Okay, thank you so much sis me. Alright, maita basa. Right. Vasikana ndibaba Loka handitika tavati ndofunga mavanzwawo zvavanga vachishuvira kuti ina handina munhu akambonditeerera from day one. Vanhu vese vari kungoti inini handina kumira mushe vakangotera side one ndaida kutaura side rangu of the story. Mavanzwawo vachitaura zvichemo zvavo vari kuchema handitika ndonyaya yavo and I think the message has gone across kuna mai Roka kuti mai Roka baba Roka vari kukumbira chete kuti pave nepisi pakati penyu kuitira vana ramangwana kuvati vanetsa nekuramba vachingotaurirwawo zita ravo vachingotukwa richingotaurwa kumaskits. Handitika ndofunga munin'ina wangu murudo wazvinzwa munin'ina handitika munhu anoudzwawo nevamwe vanhu achiteerera handitika just like it doesn't hate kana uchita uchadi isu hatipindiri mumarriage dzavanhu hatiudzi vanhu zvokuita mamarriage dzavo ende hatipindiri mamarriage dzavanhu asi kana munhu angoya akakumbira kuti zvavangotaura ipapa ndofunga mangoona kuti handina kutora side nangotaurai zvamuda kungotaura vakataura vakapedza vainda handiti maona vainda kudareko zvinoda kuti timbotaura tiri tega madzimai story yenyu ndichatsika mugarden menyu you know me now mondiziva kune vachabvumirana neni kune vachapokana neni it's okay and it's allowed. Chekutanga ndoda kuti ndinyatsokukudzai handika mumarriage hakuna marriage iri 100% perfect. Hakuna marriage iri 100% perfect. So ndinoona vamwe vanhu ndaona vamwe macomments vangashiti mai Roka kwai baba Roka vati kwanzi kupati kwakauya vamwe vachiti kwai tauya kumusinguri wedu handimaona chinondidaro ndechekuti hapana hazvina kuipa kuita single lady handika based on circumstance hazvina kuipa kuita munhu ari single handiti asi vamwe venyu musanyengere nokuti imi muri masingle not by choice. Kune vamwe vasiri masingle by choice mugare makazviziva izvozvo koita masingle by choice nokuti uyo anoti nangu handichadi zvokuroorwa ndoda kuti amusingle handika kana usiri single by choice musanyengera vanhu handika kuti welcome zveni tauya kumusinguri wedu noziva kuti utotsvaga imba nekuseri utodanana nemwe murume womunhu kuseri asi yako imba yemunhu yako wanga uri wega wakaisiya wakuinda ndana nemurume womunhu ikoko handimaona ndauda kutaura in general iya isisinei nenyaya yamai Roka nababa Roka ndakungotaura in general tichionesana vana vangu pano padiaries handiti ndogara ndichikudza kuti marriage is a two-way street handiti it's a two-way street chokwadi chaicho it's a two-way street haisi imba yemunhu one. Kazhinjiwo chinoti ukazoona mukadzi kazhinji o retaliator handika ndiye anoziva bhutsu dzaakapfeka. Kana bhutsu dzawakapfeka dzikanyanya kushinya unokurura handiti kana wakurura ndokunonzi kusiya ndiwo kuziva mumarriage like ipapa mai Roka ava ndo vanoziva kuti mbama wakabuda manga makamira sei zvavaisangana nazvo zvatisingazivisi ndo vanozviziva kusvika vene decision yavakaita handimaona kuti now because it's a big decision yavakaita ndakuda kusiya imba iyi handichadi ndakuda kutanga life yangu ndega nevana vangu pavakapinda ndo vanopasiva bhutsu dzavangu vakapfeka ndo vanodziziva vakadeciida kukurura bhutsu handiti asi wakurura bhutsu kudaro handitika let peace reigns pakati penyu nokuti hazvichameki sense kuti kana wakamuvha on wakurura bhutsu unopota uchidzokera kunodongorera bhutsu dziya dzakakurura kuti mubhutsu mapinda soksi here mubhutsu mapinda gonye here. Kana wakurura bhutsu ibva wakurura bhutsu ubva wafuratira wotorova pasi nokuti ukafuratira unoita chiuru chemunyu
kana wati wazvipira kuti nini ndasiya ndakuenda chibva kufurufushawo uyu anenge asara chibva watoenda zvachose newe wakasiyiwa handika there's no need yekuti unde unofurufusha kune vamwe vekuti nhasi anoenda kunofurufushana nemaboyfriends emukadzi wake oenda kunofurufushana nemagirlfriends emurume wake handimona asi uri kuti handichadi munhu makasiyana kana wati hauchadi munhu ndiwati hauchadi decision yako hauchadi move on with your life there is no need yekuti muve bita mese murume kana mukadzi muvai on life yenyu plus mumamarriages umu mamunenge makapinda sikana this is the truth honest truth zivai mafriends ekutamba navo muri kunzwa zivai vanhu ekutamba navo mumamarriages umu kana wakapusa unonyengerwa nefriend ine murume wayo mumba iri kuva takagumbatirwa everyday ine murume kuti uyu haaiti ushu asi andambona friend inopindira murelationship dzevanhu marriage yevanhu inini andisati a good friend cheche will not interfere mumarriage yevanhu whether ndeye best friend angada usina mashuku ekuvaka anenge aripo kusina chekutaura kungotati asha imbonisovhai nyaya dzenyu kana mapedza zenu tozokontinua tichitamba anomaona mukontinua nyaya yekuti dzimwe shamwari dzirimo munadzo dzekuti dzikuputsei chokwadi chakanaka mune dzimwe shamwari dzekuti dzinokuparadzai zveshuwa muchifunga kuti ndo pane yese moparadza dzimba dzenyu nekuda kwemashamwari aya a good friend inotokuudza kuti apa shamwari takurasika apa shamwari zvinenge zvamheno tiri kudai so munoita muchidzora namafriends andika munoita muchidzora namafriends ende imo mumamarriages mamunenge muri andika kune varume varimo anti nekuti they want to control you anzvadzi dzangu ndati muteererese ani muri kunzwa mukadzi haacontrol you haisi toy you don't control a wife wakamuroora yes mukadzi wako anditi but you sit down and you talk you discuss with your wife you don't control ye zvokuti anzi I own you you don't own anybody munhu anoona munhu ndimwari hakuna munhu anoti kwanzi ndoona munhu because ndindakabvisa mari andimwana saka ndakamutenga aiwa mumarriage hamushandi muchidaro andika mumarriage hamushandi muchidaro you sit down you talk your problems out andika muchindira mberi zviya zvekuti gumbo norira pano nderangu zvakasara zviya makore atikurama anayo hakuchisina zvakasara zvana mbuya nehanda rapera zvekupi hameno ini cheche munotwai vanhu vekumasvingo ndi vanodaro inobva kumasvingoini ndo kwangu kumusha ikoko kumasvingo ikoko handimaona but tinotozviziva kuti zvekunzi gumbo rinorira pano ndezvanambuya mazuvano vakadzi vanoshanda varume vanoshanda you sit down you plan together you sit down moronga pamwe chete kuti no tinodai because chokwadi ukakontrola ukanditi ita zvakadai ukada kuita kunge papeti vakadzi sometimes vanopanduka ende akapanduka kana iri mombe yemashanga haugoni kuidzosa mudanga kana mombe chinge yapanduka saka vanhu vazadzi dzangu vari mucomment section matika know how to speak to your wives zvamakakura muchidzidziswa nababa kuti anzi mukadzi unodhimanda handika respect kumukadzi respect haidhimandwe you earn your respect you don't demand respect if you love your wife and you respect your wife automatically that respect will come back to you it will come back to you automatically but kana uchibata mukadzi kunge nhapwa anokuonesawo kunge nhapwa saka kana paine hanzi dzangu dzimwe dziri mucomment section can you please listen for tomorrow's sake animaona imiwo vakadzi ndoda kukudzai chokwadi munoona shamwari dzamunenge muinadzo idzi muri kwamunenge muri kumakona kwauko handika haminoti munenge muchiudzana here kuti tit for tati tinotohura tese muri makahura kadai ndoda kukudzai istatement ramunotaura ini rekuti tinodzosera shiri inenge yafuta rekeni tinodzosera kumashure but ndoda kukudzai amuihwini unopera ndiwe munhu wemukadzi you can never do makwikwi nemurume amufi makaita makwikwi nevarume murume agara murume I'm not saying this kuti tikuudze imi varume kuti you take advantage of vakadzi because tikuti varume no but mukadzi hauite makwikwi nemurume because unopera fast murume akahura kana iri marriage yako yaunovhaluiwa yaunoda murume akahura haubudi mboshine nda kuenda kunohura because iye akahura you don't do that idzi ndidzo dzenza munoona kune maplatforms edze idzi ndidzo dzenza munoona kuzvikona kumashamwari kwamunenge muchitaura kwapera mukadzi cheche kana waona kuti wabatikana warwadzwa nechihure unobuda there are ways even to address nyaya yechihure iyoyo
kuhama uku. Ini ndikabuda nhasi pamurume handifi ndakagona kunowana chikomana chijaya chekuti chindirowe. Asi murume anogona kunowana mhandara chaiyo, vhijiri chaiyo, akanda mumba. Andivazvona, akanda mumba ndokusiyana kwazvika zvinoita. Hatiite tit for tat mudzimba guys. We don't do tit for tat kuti akatohura saka enda tohura. Chero zvichibuda apa izvo zvinasi tikaposta kuti ninga akahura. Handibona kumukadzi munoseka kudambuka mazino imi. Asi kuvarume zvinongotogwa kungonzi akahura zvinotonyadzisa kumunhu wechikadzi. Sarudzai mafriends enyu zvakangwara. Musangoti just because ishamwari yododai so ngapave nemalimits. Imimiwo shamwari have limits mudzimba dzevanhu. Have limits. Musapindire mamarriages evanhu. Handika yenyu marriage mapedza here. Yenyu marriage iri perfect here. Makunopindira dzavamwe marriage kuti muda kuona dzavamwe dzakadai kwenyu mapedza here. Ndosaka chitaura papenyu wangu handidi shamwari. Handidi shamwari. Andimukona because shamwari dzimwe hadzina direction. Hadzina direction. Idzekuda kungoparadza chine dzichinda. Dzoparadza dzoinda. Apedza ipapo okusiya iye ayoenda kumba kwake nemurume wako unoronga zvokumba kwavo. Imasara makadaro. Imwe nyaya kana vakadzi makarogwa guys. Makamboinge makarorwa kumwe. Mukazororwa kumwe. X yanga iri X yako ishi. Simba rekuti ifonere present husband yako inenge yariwana upi? Inenge yawana kupi kuti X yako izosvika pakutexta message. Simba racho rinenge yariwana kupi? I want you to use the common sense guys. Simba racho anenge yariwana kupi rekuti ndoda kuudza murume uyu zvakati anenge yariwana kupi? Especially when there's a child involved ari kuchengetwa napresent father. Baba vari ukoko. Ari kuZimbabwe uko Josini tutora nyaya yaDhumebere panapa tutora nyaya yatukutaura yenhikikiri yezvari kutoma kuto disturb ani kuti Dhumebere aripi ari kuZimbabwe Dhumebere. Anoona regai kuti kana muchigwa hondo dzenyu mumba regai kushandisa ma-ex enyu to settle your scores guys. Don't use your exes to settle your scores. Adi muri kunzwa? Don't use your exes to settle your scores. Because chinonzi ex ka chinhu chaka expire. Chinhu chakatodarika, chinhu chisisina basa. Why would you go back to your ex yako na ex yako? Handiona kuti uye ishotese murume waona ipapo. Koma mangwana mukafuma makagadzirisana. What happens? Kana waimuda uchida munhu, uchimuda zvokudaro, haufanira kumusiya. Haufanira kumusiya unogara nemunhu wako yeye. Ndiye waigara naye. The fact yekuti wakatosiya ukanomove on ukanotanga zvimwe. Kura kutanga ari useless angasinawo paka pane dambudziko riripo. Musapema ex enyu simba guys. Rekuti vaende kunoatakana nababa vana varipo. If you have your own problems nababa vari paground panguva iyoyo andika pedzeranai kukumba kwenyu solve your problem but zvakafanana nokuti imi varume motumirawo magirlfriends tapota achitifonera hatizvidi. That will make women to be world. Kana muchiita zvemagirlfriends enyu ita zvechihure chenyu choperera ikoko. Never allow your girlfriend andika kana kuti ani kuti musa afonere mukadzi wako for the why. For the why. For the why. Sometimes dzimwe mukadzi akangwara anoputsa imba yake nemaoko ake. Mukadzi benzi anoputsa imba yake futi nemaoko ake. Ani muri kuona? Because muri vakuziva kuti makore anenge achifamba guys haudzokeri kuita mwana mudiki. That's a fact. Haudzokeri kuita mwana mudiki unenge uchikura. Andika mukaenda kwese kuri kuitwa madating site uku. Kwese kuitwa madating site. Vakadzi vasere. Ndotsvagawo murume. Ndotsvagawo murume. I'm looking for a single guy. I'm looking for a single guy. Makamboita mistakes wayaridi. Now you want somebody to settle with. Wakuziva pa wakakanya kuti ndakanya pakati nepakati. Saka ndoda kuenda kwekandinogadzisa macorrections ekwandakambokanya. Hanti ndizvo. Kana varume vachona vasina nyanya kukoshera zvekudaro. Sekutora kwamboita tatambasa nevarume su. Why muchinyora kuti mutsvaga varume? Unovadi? Munovadi? Munovadi?
kana marambana kurambana kuriko guys, people they fall out of love. Rambanai in peace, moko mweta life yake zvekugwai zvashandi zvokuti ndaba uchingogwa na ex every day uchingodini hazvishande. Rambanai and move on in peace. Kana mapera rudo gwapera hachakuitiri uyu haachafanani nepaya pekutanga hachanaki. Hanimona hazvidi kudaro. Hanimona vana vechidiki vari papa vakateerera sarudzo final say ndeni isu ndingokudzai zvangu like play. Hanimona like play kungotaurawo zvangu, but kana muchida dzimba dzenyu sometimes vanhukadzi handika even mamwe mashoko amunotaura kuvarume chako be very careful of what you say. Ndine audio yevamwe vanhu vandakanga ndichibatsira anzi munhu panoshungurudzwa mwana wako it's a no. Nyangwe ndakaroorwa pechingati atina kuti munhu ngashungurudzwe mwana wako. I never say that kuti mwana wako ari kushungurudzwa na kudai. Ndati kana muchinge marambana go in peace. That's what I'm saying. Ndizuti hamusi kuteerera kuti muteerera kupi handizivi. Kana marambana people fall out of love. Kana marambana go in peace. No need to fight, especially when there are kids involved. That's what I'm saying. Kana murume wanga unaye ari toxic. Handika ari toxic murume wanga unaye wacho waonaye uyu wamboshingirira zvaramba ari toxic. Wansaida ndakurira butsu dzachari dzandashinywa ndakurira dzakwenda. Ibva wakurira zvachose and go. Usacheuke. Usamutsvage. Usaenda kunomustoka. Is the truth? Ichokwadi. Nokuti hauchadi, you are trying to heal from whatever zvaitika zvaunoziva zvatsingaziva nti there's no need yekuramba chinostoka. Ndochokwadi. Hanimona. Narcissistic behavior kuvanhu vechirume. Narcissistic behavior yokuti unoda kutodza mukadzi kuti tisatambana nhingi, usatambena nhingi, usapfeke chakati, pfeka chakati. Noti mukore uno uyu vanhurume. Noti mukore uno ushu vanhurume. Handika. Please. Narcissist ameno kuti ndemwetira kuna namabenyu kwapaka zvako kumunodza ivavo. Mukadzi haisi toi yako. Haisi toi yako yekuti unoita zvaunoda naye. Uchimuti jambo obvunza kuti how high. Obvunza kuti how high. Ndosaka ndataura chipo kuti whoever vese for them to have peace they should stop talking about each other. Baba loka ngavasiye kunyora anything that concerns mairoka. Kana kutaura anything chekuti mailo kanofila kuti vanonzwa kuti ndikutagwa nezvangu. Mailo kaobeta the same so that they cooperate in peace. They cooperate in peace. Nokuti animona kuti mwana akarwara vakamufonera kuti mwana ari kupisa muviri. That's how it's supposed to be. That's how it's supposed to be. Kwete kuti atitaudzani ndomudza sei mwana agwara. No. It's not supposed to be like that. It's not supposed to be like that. Marriage haisi papadi, haisi pap and flays. Sadza nenigigiri nenyama. Anmona, haisi sadza nenyama marriage. Marriage ichigida gori ya mu marriage mundo ndoku muchizora chinja chiti ndazosiya ndabudamu. Handika ndabudamu zvokuti hadodi kana kuwasitare munhu yechitagwa futi. Anmashoni. Stop talking about your exes kana manhingira anzi mundi kudurura maiguru musoro. Stop talking about my exes enyu kana masiyana. Mumwe nomegangota move on upenyu hwake. Zvinowanikwa izvo. Kuramba namusima tanga namusimi wekupedzisira. Nokuti vanhu todi kupindira because mangwana mutogona kufuma futi maamese. Chinonzi runonzi rudoka. Runonzi rudo. Runonzi rudo mai mwana. Runonzi rudo. Nofuma mangwana vanhu vaya vese modi. Modi. Saka sirai pamangwana vasikana. Sirai pamangwana. My friends, kana muri some exactly Leah. Hands me I'll do you 699. Okay. Life in that agree and pakuti life yedu yatukurama mazana isiria yakari. But jokuti unoita 6 to 9 iyo 6 na 9 ita wangu. Your life, your choice.
ita wangu ita go and do 69 akahura ndanohurawo chaizvo handi it's a choice tichazoona kunoperera game racho kuti rinopererepi enda ma Alice yarutaura zvine musoro. Exactly, and that's what I'm saying. Kuti vese ngavatambe yavanotamba kudzoko vobata vasangana pavana. Izvo uyu anoti ndoita 69 ndotongoita wakahura ndotohura kuti ari kuita. Your choice, my dear. Your choice. Ita. Your choice, ita. Ndiunozwa wakazviwana kuti wakazviudzwana newakazviwanepi kuti zvinoitwa. Dei zvaiitwa izvozvo Leah Band. Go and ask your mom. Kuti vakaita here 6 na 9. You can call in 49. Dzimba dzavana dzipindirwe guys. Dzimba dzavana dzipindirwe. Ndochokwadi. Ma friends ari kupindira kana takapindira munyaya baba aro kana mai ro kaka. Ibvai mashipa. Andika itai zvemarriage yenyu kudzimba dzenyu. Andika taurai zvemarriage yenyu kudzimba dzenyuko. Kwenye I think motori ma problems nyamu nawo iyi marriage isena inayo. Andika musapindire marriage dzavana. Handiti musatenge nyaya dzamusingazivi. Musatenge nyaya dzisiri dzenyu. Hano pachakafudza dzimba matenga. Maswera sei. Ndaswera maswera sei. Maswera. Ani mukona vanhu vaifanira vachikomenda kuti hanzi toita 6 na 9 kana kuti murume ngaauri. 6 kazhinji kacho. Munhu anenge asiri mumba, munhu anenge anedzikanisa anenge akarwadziswa. Varume ava vanorwadzisa chisinene. Chero ari mumba, baba panguva iyoyo ndofunga anenge atohwirwa. Chironda chistori kurwadza chiri very very fresh. But paanezenge anani, ndopanezonoti kana itauro zvezvazvitaura. Gaisa chidi kunyeperana. Munhu wemukadzi akahura, hazvibudi zvakanaka. Hazvise zvakaita. Asi murume akahura munotogara poitwa meeting panapo. Poitwa meeting yazvibva zvanzi vakahura ngani, sori zvako murora, sori imai guru. But iwe ukahura munhu wemukadzi, kutaurana chokwadi zvinonzi kudii? Handizivi akuitwa here kuti sorry hazvadzi. Sorry. Amen. Hello, takateere. Sorry nandangombodaira sekeni. So, chinoitika ndechekuti iwe munhu wemukadzi ukazohura, hachidi kunyeperana. Ndodangodaira foni yafiwa mbamunhu. Hello, maswera sei. Vari pagedhi vasiya foni mumba. Vari pagedhi unovaona. Chinoitika ndechekuti munhu wemukadzi ukazohura, hapambogarwe meeting kana kuti kudini. Unotongondidzokera kumba kwenyu, take your bags and go. So vakadzi vazhinji chero vachiti hanzi kana kuri kunzi baba vari kutaura chokwadi kuti mai loka vaihura. We won't justify that. Hazvina kumbonaka munhu wemukadzi. Ukaona kuti munhu wemukadzi mba muri kuvava, ingobuda ongosiya unotanga new life. Oita zvaunoda kuita uripi, ende zvinenge zvine dignity. Asi ukazohurawo uri mumba, iwo ndonunga wakutanga uri wrong. Chero murume zvezvaikutadzira zvese hazvizomboti harikukana. Iwewe ndonunga wakutanga uri wrong. Ini ndo maonero andinoita hangu nyaya iyi. Ende baba anoka ava vatongonobvita nesu vari kurwadziwa nemari kuitwa nemukadzi wavo. Chero vasvika havana zvinhu zvavakatadzirwa. Asi iyi mari yakuitwa nemukadzi wavo pasocial media iri kuvarwadza kusvika zvekupedzisira pabhonzo chaipo chaipo. Iri kuvabanda kwete zvekutamba kushayana hope. Ende mari yavanga vachitomboidzawo, saka zviri kuvanetsa kuti ingatomboitosvika pekugumikira chaipo. Ndomashoko angu chete handinawo. Samuri kuti varwadziwa nemari, havasi kugwadziwa nevanhu. Vanda mukadzi wavo mari. Sure. Mari iri kuvarwadza chisimeli. It's not easy. Nditi pavamboita mafini everything. Vanga vasingawani mari kubva kumafofo. Eko zvimwe zvinoenda pavari kuye vachitaura palive kuti baby way handigone kutenda. Mari yandaisirwa ndachema ndachaya kana kuti ndoita seiko. Ndachema. Mukaona munhu wemukadzi akutaura kuti ndachema nemari yaisirwa inenge yakawanda. Apa baba vanenge vaine goti ravo vanenge vachizviona.
vobva vaida kubva vanonyora post inorwadza uko ndobhitanesi yavainayo mai kuti madza havari kuita mari vega handi vakambovakumbira kuti ngatitie mamasiki tese vakaramba nekuti vakazonoti ivo kusaidi kwavo hakuna munhu ari kusaidi kwavo odho kana vakatadzirwa hatisi kuramba kuti vakatadzirwa asi the way yavari kuzviita nemunhu yaanioma haadi kubvuma kuti ndakatadza no munhu yaanotozvisina kuti niwo ndipanapa inini vabvuma asi uchida kutaura chakanaka havana kubvuma iri apa kuti ndakahura izvezvi ndopavazobvuma nhasi zvisinei kuti vazobvuma vakataura vakati chero paive pandakatuka pandakati handisengeti vani ndakakumbira rurekero ko zvimwe zvimaposti zvingava chiregedza akakuita maposta havana kuti hanzi ndakaisa before here hanzi ndaisa ndichina mairo ukawani that means hazvikaundi ndezvakudhara mami kune posti yanezuro yavakatoisa nezuro vanoita maposti vachidhilita yanezuro yanezuro yangu handizivi yanezuro yangu handizivi imunamwe vafolowe ndoproblemu chete yamamira yekuti nina musingavafolowe but kune posti yavakaita nezuro vachingopedza kuita zvavanoita vakatakwa mucomment section vanobva but ichingi nezvamazotaurawo navo ukavaudza nhasi ichingi zvezvivanzwisisa ndounonge vanzwisisa zvamamutaura ka sezvavanga vasino munhu wangamboaona vekasachitaura namateipa papa vachinge vanzwisisa nhasi aiwa ngavasiyana nenyaya dzekuti vanopindurawo vachinyora makabisira vachidini that is wrong because hondo yacho haifi yakapera animaona haifi yakapera saka na vachinyora maposti ngavasiyana nekunyora maposti and also mailoka ngavasiyana nekuenda kunonetsana nemukadzi anoshanda nababa aloka kuti siyana nemurume wangu nokuti vakaramba murume ndivo vakabuda mumba saka havana right yekudzokera kune munhu mailoka vari kutoenda kunoataka anonzi anitinire ndozvandiri kutaura ndozvandiri kutaura muri kuita madhirama muri kuita musapinde magumbezi vari kuvaramaze kuita kuti musaite izvi taiti ndozvandiri kureva handiti kuti havachina right yekudaro because ivo vakabuda handiti vakati havachadi vakaita move on saka vakaita move on whoever decides baba ava vanotenda kuti anai maskits handiti kuti vanomaita sei maskits I don't think kuti zvichine basa navo handimaona I don't think kuti zvichine basa navo you can do maskits avanoda nemunhu wanoda because vari kuzama kusimukawo handizvo here asikana ngatitongei fake ngativei fake handizvo here but vakazotevererawo kumashure kwevanhu vacho vanenge vachitwa nomaskiti voti uri kurara nemurume wangu uri kudaiso musaita maskiti muchipinda machira vakuita as if like vari kondela meaning to say kuti vanhu havanodanana but vakawandirana because ini panotora babaloka unotonzwa kuti babaloka mukadzi akati ndauya nhasi vanoda mukadzi wavo vanoda mukadzi wavo apa kadowa vanoda asi kungoti pride yekubvuma ndoindi kutovanetsawo kuti ndine pride asi mukadzi wavo vanotoda vakatohwa kuti mukadzi vanotoda mukadzi wavo nhasi handimaona so ndozviri kutonetsawo probably kuna mailokawo vachinewo vakatsamwa pamwe kutsamawo handimaona kana zvazopera muona gona toona vanhu ava vave vese handimaona saka kana mati marambana guys mese move on handika mese move on babaro kavosera zvekutaura nezvana kwai hani vanga chitogwa pashoti kwai amen ivo mailo kavosera nezvekutevera uyu kwai hani shumburesu wacho vosara nezvekutevera nashumburesu zvinhu zvavanoita kana kuti vari kuacta sevanhu vari kudini that's not right munhu ngangoita zvaanoita handi vakasiyana vakaudzana kuti move on takuita move on ndo move on yacho ari pano mwada kufona vakadzi vari kuhura zvisingaitiru vakadzi vari kuhura kauda kunoti vakadzi vari kuhura enda kwatineshe mugadoko kwatineshe mugadoko zvimamarriage type izvozvi zvimai mwana zvinohura vanohura zvisingaiti mamarriage type iwaya vanohura makaona mai vaiva marriage type yai kuhura vana 3 takapira pawa munoziva 3 one time kuhura pakanzwa kutanga the probability is 0%, wechi2 probability ndikati naimwa wechi ndakati ha mukadzi akamasta chigemu chechihure ihule zvakaoma mamarriage type aya but muona zvandiri kutaura kuti kuvakadzi zvinodii honai tiri kutaura kuti chizvozvi hatisi kumbotaura kuti baba vaya zvakati tikuti mai vaya tikuti mai vaya
chero zvichibuda pabroadcasting mairaitotsikitsira kudai zvinei zvitonyadzisa kumukadzi murume kuikwai aura anenge angode fesi mudenga. Hi Lulu, how are you? Mona saka kana zvikodzeri vedu vanhu ngoitai move on mune zvakanaka pa upenyu sena nekuramba muchingo atakana kana masiyana mata hamchadanani, you no longer want each other, you no longer love each other, move on. There's no need to kustoka mumwe kana kunokontrola mumwe kuti iwewe wazodai hapana need nokuti wakati hauchadi imba. Move on nelife yako chete. Kurambana kuriko vanhu vanopera rudo guys, pera rudo chaicho. Mchanoti warungu cheko madivorce anotoitwa hai madivorce ari hai vakangoona kuti hauchatodana notogara pasi cha inini that love ina ndichina ini, and I think kuti we should get a divorce. Votorambana zvakanaka ukoona chimwe chidoro mangwana vese kuboas vakatorambana zviriko zvino kuma black soup muno bitterness yacho hauipedzi asi chena kutaura nchekuti nini kana musingasari dzimba guys, don't do 50-50. Chingobuda unyatso kunohura uri wega, unyatso kunakigwa manje uri wega. Handichika chero nemiwo varume kana mchiona kuti maguta nevakadza hamuchadi, ingobudai minde zvachose. Hanimona ingobudai minde zvachose nokuti kana vakadza akazokuitirai hamuchadi futi kufa, munofa. Vane moyo munyoro muteteka vanozvita vanhu vari strong but havasi strong. Hanimona asi hedu isu hatizoputsi pano kuti vanhu ngavaende vanohurira varume. Isu pano tinoti hatiite 50-50. We don't do 50-50 ndo chokwadi kuti ahura murume nenda kunohurawo kuzi unofane unobayiwa nebanga kufa chako kufa kuti fi. Hanzi move on inorodza wakawanda but ndimi munenge maita decision yacho iri nailizi. Handi decision ndimi munenge maita mega decision takuda kuti amove on anchadi. Saka inokukurwadzai sei imi muri 50 makadecide that makaita decision iyoyo? Yakakukurwadzai? Move on. Yakakukurwadzai? Masingu mtu unoudza kuti buda iwe siya iwe, asi uchiudare iwe wakasiya wako ukaudare nemurume munhu. Izvozvi boyfriend yako murume munhu asi yako wakasiya chiti siya iwe ndo siya ini wakaenda kunoitwa side chick. Saka life yacho inobalance sei? Inobalance sei? Wokudzwa timetable yekufona kunzi usafone ndinokufonera because mukadzi wangu anenge aripo. Wakasiya kwaifona nguva dzaunoda kune wako. Nezuro ndakavanga ndine maaudio andinawo maiguru. Vamwe vana vandaibatsira nezuro. In fact mainini vavo ndo vakandifonera. Okay. Audio ichiudza murume kuti achituka murume achituka nambandi. Murume achituka mukadzi achituka murume kuti une chiwe mburugwa mako hamuna kana chini. Une kadora iwewe autombondigutsi vapata kugwasara mumwe munhu zvikanzi ningu yaanoto imi unoshaipe kutangira nditokudzai unoshaipe kutangira shoko kuti ndotangira pakuti chibatsirana ningu yaari nani mai mwana murume ari kuudzwa izvozvo mai mwana chinenge chati helele kumba kumanje zvaipa manje. Hanimona murume akuti saka uri kutohura ningu wakati mukadzi apa anenge achiita kusvotesa iwe anenge kuzochiwa nditi ndakazvitaura sime ndaingosvotesawo but kumurume zvichahwika kutusvotesa panenda kwama dzake achidzudza pane achabhiringa kuti waisvotesa kune zvichudzi wakadini wakahura iwe hauna kuhura mainiye waingotaura mashoko ekusvotesa. I feel for her right now. Mene kuti chahwangu mangwana kuti zvine zvafamba sei paindiwe audio iyi handakunzi ndiplay pano maaudio yakazara mufoni mangu but ndisina kupa authority kumaplay maaudio enyaya dzevanhu. Kuudza murume kuti kwanza chidora chiri mubhurugwa mako uneiwe hauna chaona hautondigutsi pamubhedha iwewe. Ninga ari nani? Ninga yekuti wakabva shamwari yemurume ndakati ndiyani shamwari yemurume modanana here? Havadanani ndaingosvotesa. Kutoona kuti kuparadza imba yake oga hake oga taipinda bhizi yekukumbira murume kuti tokumbirisawo usaudziwa hama usatokumbirisawo usasvitse kuhama maingogwadzisiwa hapana kana nyaya. Hamona but murume anongoti musi wamunokonana futika anovaudza anovaudza kuti audio yandimona kuti audio yandakateereresiwa kura kuti yakatochengetwa pakanaka audio nemurume musi wanokokona nchete inobuda kuhama dzekuti ndingwai zvaakandiudzawo. But zvino unenge wasvotwa jina but zvino inokudzokera mangwana inokudzokera mangwana chaiyo inokudzokera.
saka asikana zive Kumushatirwa kuna zvakunobatsira. kushatirwa but kushatirwa zvakangofanana nepapatoshatirwa zvo zvokuti unosvika paextend yekuti unoenda kunoda kunorova munhu kufamba kune kuri kushatirwa munoziva but ukapinda panyatwa unozotaura kuti kushatirwa unotaura unopinda pataitika mweya uya unenge wati bherengende kushatirwa kwekune kwapera manje wapanyatwa uri 1 wapanyatwa uri 1 saka ngatizvikontrole vasikana. Let's control ourselves. Anditika zvikuru sei imi vari mudzimba umu mukabvunza vazhinji vari singu vazhinji vacho havasi singu nekuda kunze kweuyo akaviga murume wake akacherera murume wake kuti ndiyaridza kuti murume wangu akavata pakati apo ndo pakavata murume wangu haana mari kuhura naye atori mumugumbo kana usina kucherera chete hai asikana wambazvona naiguru anzi muri sei Ndiana kundimhoresa ndiri raiti. Anditi maona. Ndinoda mutingota guys. Muri seiko guys mbondudzeo kanyaya asikana. Muri say how are you? Yeah. Muri say mukushigona sei manje uchanzwa zvakunzi Wellers anonaka kupfuura shoti nababa. Hanzi chi? Manje uchanzwa Wellers anonaka kudarika shoti. Baba anokati. Aiwa amukombei varume, amukombei vakadzi. Amukombei varume, amukombei vakadzi, amukombei you can't compare. Azviiti kuti mukombei ane zvibudi. Azviiti. Zvinouraya ego yevarume. Zvinouraya ego. Chero kuvakadzi chekuudza mukadzi kuti kwai hey hauna matintini haugoni kudii hey ukazodini. Zvinouraya ego dzevanhu. Uraya self esteem dzevanhu. Zvidiwe. Shame. Zvidiwe. Hello Melo, happy Easter. Amuka ka Jesu nasi. Amuka takamboiona here Easter nguve kumabasa wedu we. Takamboiona here Easter. Kana kumboiona. Kana mboiona kufanana zvayo nemamwe madays. Zvakaoma zveEaster izvi. Kuomile. Zviomile. Basa. Dai basa. Mboyeka mundu dzenyaya nemadairies. Kame izvo mundu dzonyaya. Ichi kuitika ma streets. Come tell us what's happening in the streets. In the streets. Zvimizvi zvakawanda naimi dani kambo handina kana piti nzekurukwa zvinhu zvakadai handiti kora zuva rose ndakangogara aiwa saka udatorwa futi zvimwe izvozvi uwa ndizvara vatonga ndazvina 20 izvozvi makaine zvimwe ndakaina nama extensions. Anzi nditsvagirewo murume wekumuzimba. Vanombotsvagwepi kwasa timbovaoni varume vacho isu. Uda murungu? Varungu pane vandakaona mwari kuwata panze pa Greg's pane murungu ari pari smart joke akanaka zvoti anovata panze asi ihobho. Saka ukamutora iye ukamugezesa wapinda machena. Handina vachipa manzi government benefits. Anga achonzika anogwara njere. Anenge achitoidya vanhu. Achitoidya mari aripo paya pashi. Vanhu vaya. Saka ndopanongona kuti kuvarungu kune mweya yakangofanana nekumabhoyi. Iriko mweya yakafanana kumabhoyi nekuti hazvisi nomawo zviya. Guys, zvinenge zviri nomawo here kuti vanhu vanenge vachizvicheka-cheka vachizvibhenga
ndomwe yetsvina iyoyi itoriko kuvarunguko iriko iyo yamozoti mental health nechirungu anomaona asi mweya yetsvina iya itoriko kosei kuzimbabwe tisina mental health yekuti vanhu vanozvicheka-cheka nemaiguru kana kuti vanhu vanenge vachirovera musoro kumadziro sei tisina mental health yakadaro aiwa mubvunzo kasi ndambobvunzawo sei kusina nhikikiri kusina mental health yekuti vanenge vachizvibonderedza musoro vachitsemuka pamadziro apa iye vedu vanenge vachingomupei ari pamabhini paya vekumusha kwedu vanongofamba kumabhini kwachidla zvakaora zvinenge zvarashwa mabhini yekunoku yakaenda kuprivate school mental health yacho vanenge vachipenga vagere pakanaka vachidla zvakanaka vachienda kumaactivities asi government yemuno so maiguru vachienda kunoswima vachienda kunotamba bowling vachienda kumamovie nemari yembuya vanenge vachipiwa kubhadharwa kupenga kweda hatina ende vanochengetwa zvakanaka nokupenga iko vanoita zvakanaka ende vanotowirwa zvisingaiti vanotofaitirwa zvekutodaro chienda zvakanaka zvokuti chezvoti isusu tochitadza sei kwedu zvinoitwa nani nokuti iyo gavhmendi tedzakana kutogadzira rodhi dzinofamba mota dzavo vozote kuti kwaida kupa vanhu kugwara njere kotonziregai vagware njere vari mastritimo hanzi iriko but inovharirwa mudzimba umo macha makaona yekuti munhu anenge achitsemura uri kuzamenda health dziri kuno here wefei mirani mbokudza kuno kune vanhu vanodla bhilo muri kuwa guys kumedza bhilo mental health dzekuno kuzimbabwe sendambozvionai kuafrica uko kumedza bhilo kumedza mabhaudhi aya kutora achimedza mabhaudhi anomaona undushaya kuti saka zviri kufamba sei bhilo hauisi pachena bhozi ukaisei anoimedza kwede hatisi ndamboona yakadaro ini iyoyo kumedza reza ndamboona mental health yakadaro ini kwedu tongoziva nongogarira pamabhini aya emhiki yesiti kanzo vachivata musvina imomuya ndovatoziva hanzi kuzimbabwe unofa ndizvandiri kureva ashili kuzimbabwe unofa kuzimbabwe sandamboona sei vanodla mareza ava wakamboona iwe ashili unoziva yekunoku pavanobhenga musoro papai anovhurika kapa achirovera musoro kumadziro dai anovhurika pese ichi chinovhurika ichi kudai achirovera musoro dei vakarovera musoro kuzimbabwe kuzvidhina zvokwedu kuzimbabwe dei vakafa kudhara mapenzi ese muziya kuti zvidhina zvokwedu zvakasimba kazviya zvaigadzwa kudhara zviya achirovera musoro ipo paya anofa mugwere hai queen clear zviri sei mental health dzinoramene zvinofamba sei kunoku hai dzinenge dzazonyanyawo kuno dzakanyanya kudla reza mai mwana kuimedza reza kusahla kuzvicheka-cheka maoko maiguru kutora makeni aya yakapera anomigwa ningikira aya omapwanya-pwanya chiita chichipoinda chicheka-cheka zvakaoma asi panyaya yemental health chandozoti munhu wese tinayo munhu wese anotopenga chete asi kuti mapengerero ndoakasiyana malevels ndoakasiyana asi munhu wese anotomboafectwa nemental health iyoyo at some point asi kuti kuna munhu anopenga zviri kuu ndona koita vanoti hiri chaiko chaiko penga kupenga kana kwai dziriko patoti shuwa here fei kwai zviriko kuzimbabwe ndinasandambozviona kunotanga kutozvionawo kuno zvizivi sandambozviona kana tovhunduka kuti chii chiri kumbonyatsoitika manje kwedu kuzimbabwe tikaona mhani toda kuti takaroyiwa ka hatimbotauri zvokuti kwai mental health ichichi anenge akatoroyiwa chete instead kuti munhu aende kukiriniki anopiwa close up enu anenge akutofambiswa kun'anga mai mwana achinoshekwa musana wese uyo
pachinonzi tikubvisa zvinhu zviri paari kune mweya wani pane vamwe hama dzinotonzi dzakaroya vede pasina chaanoziva munhu dzakamuroya ndiari kumupengesa izvo mental health katobata munhu zvacho ndoshando zviri kufamba sei. Waenda kuchechi here nhai Queen Clay? Did you go to church? Munoonawo mwanakomana womunhu amuka uyu kuti mumbozati kuti muonekwe izvo zvimuri pano muchikomenda kudai hamusi kugona kwenyu. Pane akatozviita akatokufirai pamuchinjikwa wapo akatorembera nezuro anga akatorembera kuti muvewo zvamuri izvozvizvi. The least that you can do is just to worship him, that's all. Ngomunamatawo chete so ndosvika zvamunongomuitirawo. He doesn't ask for much. He does not ask for much. Majimbo hiyo yanokuruka nari. Tuesday. Guys, regai tiinde zvedu tuna maigurutita edu titaure nyaya dzedu. Tamboti tandarembi jani. Tisauya zvedu kana tanyatsokuve free tasununguka. Asati tave zvedu free zvokudaro tasununguka. Tozouya zvedu kana tanyatsokuve free. Handitika. Tozonyatsokuuya manje. Totaura zvedu nyaya dzedu. Tika guys. Muve neEaster yakanaka holiday. Vari kufamba mufambawo munyasha tika. Mufambawo zvakanaka. Vari kudrive safely handiti. Mhepo dziri kusumuka. Musatendere mhepo, dzitenderere pamuri. Ngadzidarike nezita raJesu. Handitika. Bye bye guys.